muri Zimbabwe ndiri kuchingamidza ine mufaro pano paBombshell Television patinokupai nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika munyika medu nenzvimbo dzakatikomberedza. Guys, nyaya dzatinonza panapa inyaya dzinosirisa dzinobatanidza kukama dzakasiyana siyana dzatinge tangowana dzichitenderera mastreets esocial media pano paBombshell Television ndopamunodziwana. Saka ndosaka ndichikumbirisisa kuti usubscribe kuitira kuti unochena on the notification bell icon paipai tichingoposta video unovha kasika kuriwana rinovha senderwa message neYouTube wovha ripiwa. So right now nyaya ndauya nayo inyaya inosirisa yaitika pambare apa. Ndisati nyaya kupinda mairi rega nditanga nekutenda avo vakasubscribe kudhara uya pachannel yedu iyo yeBombshell Television nevari kushare mavideos nevari kulike newewe wandotanga kutenda wasubscribe muzuva ranhasi ndongoti makorokoto kuchannel yedu iri kukura each and every day ndichingoti sando kwamuri much salute. So ndisingadonyanya kupedza nguva rega ndipinde munyaya yangu zvizere. Nyaya iyi yaitika pambare paitika nyaya yakamira so mukadzi nemurume pakati pekurwa. Baba vari kunze vazosvika pakutsamwisisa ndofunga vanga vatinywawo naamai here kana kuti vanga varamba vachitaurwa mashoko vazosvika pakuda kufinhura amai vakabhutsura mwana ane 2 years mwana achibva angofira ipapo panzvimbo paspoti. Nyaya yaitika mumbare kumaJubaik uko. So ndo nyaya iri kungotenderera pamastreets esocial media and panyaya iyi pari kunze mwana wavo baba ava ndofunga mhepo dzadzichitenderera mumusha akabaya umwe mwana nechigero pachikoro kumbare high school akabva atofira ipapo mukomana ane 17 years iye mwana wacho ane 15 years. Saka mheno tingati imhepo kana kuti ingozi iri mumusha iri kutenderera. So tell us what do you think in the comment section below. Chii chiri kuitika and what do you have to say kune vafirwa avo.